Komakadiwo sisi. Maputi yenyu yanita mari. Maputi aripo pa 300 bond. Kushota Mukwasha chikotoroyo kana condition yanti. Condition yekudii ndine muriwo ini ndine muri. Kwasha. Kana mai venyu vakatombobva pa stage. Zvishwa amai vangu vakabvawo neko but tese tine muri. Mukwasha ona indinenzara ndina kana chandambotyawo muswara nhasi. Uri tichiendawo kundisembura munyaudza vana baba vevana ava vachengetedze mura. Mangwana. Tino. Iwo wakanyatsa mutariseni ukutora chizumzum chako andikana. Kana madam Smolly onaye ayisiriyo nyaya yake. Iwo Tino ndaikupa mari kuti utange zvibvudzi zvako izvi. This is my money. Otherwise ndikufanira kutora chigero ndikugere. Ndikuzinzwisisa. Asi kunyika twasikana tuvana tudiki. Vasikana vapi? Tino ndakambodza zvemabhenteni ka I don't want. Handidi zvinhu zvine mudholo zvinonipa stress. Cha. Uri kunyanzwa Tino. Indo chininyadzisisa. It's not like ndengoda kudya mari yako sha but ndotokudawo sha. Aiwa zvemo kuti vangunomboyatsovaziva chaizvo. Zvakuzokutora zvemabhenteni sha age is just a number. Sinoka inini neweka. Ayo. Inini neweka. Inini neweka. Ayo timbodza maunzwisisa. Ayo sorry. Tino. Mira. Zvese zvauri kudzwa mira nditaura ngutokwazi. Zvese zvauri kunyatsoudzwa nevanhu zvekuti ndikutorana nekusikana tomunomu. Inhema dzedzesha inana kana musikana. Iwo ndiwega utori mukadzi wangu kuti zvoti. Mukadzi wako? Aiwa chimbomira izvozvo. Inzwa mira kana. Chinodhaka chete ndakambozvitaura. Tino kauyo. Ndiye naye. Takamitisa kuti ndozvitaura chakuda kutorohwa handi munhu dzacho. Munhu dzacho akahonda sei. Ndatongonozviona kuti vari kuredza kuda kurohwa ndonowedzera chete ndokuchidzira chete ini. Ndangwanchada ndingazvikwanisi. Ndokuti ndikufa kuti ione magirlfriends ako. Aiwa. This is not it. Aiwa, ndewambozama unzwisisa cyane. Inini zvakutaura pamberi pamwana udaizvo handina kana Tino. Zvokutorevesa chete. Iwe ndiwani kuti mbomire izvozvo chausi kono ndiri panyaya iri sira. Unondibatsira chii? Aiwa, mwaziva chimumzi handi ndimi mumzi wemusikana mwaziva zvakaitika chaizvo ndezvokuti inini chaiko handambowisisa kuti chichavaita nemusikana iye ndatofara kutoonai muchipapa mese handi imimi ndimi Tinoka. Aminoti anenge achita sei matambiro awo inini ndakati ndakangoona mwana vakangobaisirana kuitira nawo iko zvino plasuda ipapo munhu ndatomhanya kuti ndichimuudzeka kuti umwe wacho waindituma kuti uya akuti kwehani nyimbo futi ina ndiri kuziva izvozvi zvidoro kairoti ratopera ipapapa handisina kudhakwa nemhaka yake nditori nestress yemufana yeyo handizivi ameno tinonozviona sei zvaunoita zvenyu madamu. Kwewo zvauri kutaura ndezvipi? Uri kuzviona kupi zvauri kutaura? Uri kukubatsira zve. Ukundibatsira musikana uko ndakamitisika ndiwe. Tinoka. Musikana hapana kana zvanoziva. Kwambonyarara. Iwe anopenga mani wewe. Tino. Ndambokuudza kuti nyaya yako kuti iwe wanzi uri kuita zvavasikana uri kuti ukujola muno. Inini nezvako handikwanisi kuchengeta wewe nemabhebhe. Uri kuona zvauri kuitisa. Wanditsonya ndichiri kuuya. Uri kutsonyiwa iwewe. Wanditsonya zvini ndenjizo zvine zvichiitika. Tinoka inini tinondanetsa newe. Tino why ndokuitira zvese zvaunoda ndokupa mari yaunoda hainini hangu handizvikwanisi Tino. I cannot do this anymore. Scott makuru chirudzi kudiko ainele yovuma Kwewe tinotori ipapo zvako. kuchikwe wewe Chiri kukutsvaga kumba kwenyu apa ndikunzwa nzara wakatomira zvako panapa muri kuita meeting yei panapa iko zvino mwana wako hana kana kuseni wewe. wakabota iri nderimwe irowale mbobva pani Akadya muri kuti chikwe imwe nefasha. Daudzura mota. Uko pane kuto watisiya kumba kune chikafu. iwe chimbobva pani wewe Daudzura mota. Iko nondoita Wakabota wega. ndikutonzwa nzara papa hande kumba unondibikira. utaura zvikudiwe Hande kumba unobika Tino. Hande kumba unobika. kundiziva ere Kukuziya kwei iwe hande unobika kumba. Ndikuona I'm speechless handina zvandokwanisa kukuudza. Nekuti makamira nevakatsvuka kutofunga kuti unotonditamba yese yawada ndati hande kumba iwe mwana wako ari kutokuda kumba uko ndokurova Tino ndinokudzosera ndinodedzera izvozvi pane vanhu Tino Tino kudya kwei Tino ndati hande kumba
Na na na. Tamba morenge urenge tamba.